Wakambozvicherechedza here hama yangu kuti kunyangwe ukazama kuitira mumwe munhu zvakanaka, iye ane mamwe matriitiro anokuita? Wakambozvicherechedza here hama yangu kuti kunyangwe ukaedza kuyanana nemumwe munhu, iye anenge achingokukavira kure? Nhau ndeye kudai so. Pane vanhu vakatotumwa muupenyu hwako naJehovha Mwari vari kumusoro kudenga kuti vamwe vave mahelpers muupenyu hwako, kuti vamwe vave hama dzerwendo muupenyu hwako. Asi munhu wese waunofanira kutarisira kuti ave pedyo newe, asi munhu wese waunofanira kutarisira kuti ave mubatsiri wako muupenyu. Ukabata chinhu ichi, dzimweni dzenguva uchaavoida maheartbreak ari unnecessary. Dzimweni dzenguva uchaavoida uye uchayambudzwa pakuvenga vamwe vanhu vausina kufanira kuvenga. Ukaverenga shoko raMwari kuna Numeri chapter 1 verse 1 to 5, Jehovha vanorayira kunyange Mozisi vachiti pane varume vachafanira kukubatsira, pane varume vachafanira kufamba newe, asi wese munhu anofanira kunge ari pedyo newe. Ndinozviziva, ndinozvinzwisisa, uye shoko raMwari rinotaura chiti tinochengetwa nedenga. Asi dzimweni dzenguva ukaziya hama yako, ukaziya wepedyo wekunyanya kufamba naye, unozvichengetedza uye unorarama upenyu une mufaro uye upenyu hwakareba. Pane vamwe vanhu vasingafaniri kuswedera pedyo newe, uye pane vamwe vanhu wawakafanira kubatisisa muupenyu hwako, wawakafanira kuchengetedza nekugamuchira. Ongorora izvi. Shalom.